VaNelson Chamisa vochema-chema nekushaya kwaVaEdson Kamupira avo vavatsanangura sachipangamazano mukuru parufu rwavo. Aiwa, vazhinji vakamboona mavideos aya Nelson Chamisa aiwa achigwadziwa aiwa nekushayika kwaVaKamupira, vachiti aiwa afa asina kundiona ndichitonga. Sanambe mashoko atawana Nelson Chamisa pano kuti bva subscribe, like, oturn on the bell icon. Saka tinoona kuti VaNelson Chamisa aiva mumwe wevaremekedzwa anosanganisira vaimbova gavhuna weReserve Bank of Zimbabwe, RBZ, VaGideon Gono. Vanoti varwadzikana nekushaya kwaVaKamupira vasati vaona vachiva mutungamiri weZimbabwe. Vaviri vaiva neukama hwepedyo hwakavakirwa pakutenda kwavo kwechikristu. Saka Nelson Chamisa anotaura mashoko okuti, "Ndakanzwa vanhu vachibvunza kuti ukama hwangu naKamupira hwaive hwei. Vanga vachibvunza kuti aipinda mune zvematongerwo enyika here. Aiwa, akanga asiri. Kamupira aiva chipangamazano wangu ane hunhu uye chipangamazano chakakodzera chero divi, chero munhu." Saka ndo mashoko anoyataurwa panapa naNelson Chamisa achiti aiwa, VaKamupira ava aiwa ndiye munhu aiva masources of ideas, aiva pamazano, aivakurudzira pane zvezvaida kuita. Saka ndo mashoko ataurwa naNelson Chamisa, zvokuti vanhu vatoshamisika kuti Nelson Chamisa anogowanikwa seiko parufu paEdson. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu, nori kudii pamusoro pemashoko awa? Aiwa, pinai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.